inzwai hanzi nevakuru mukuru haanga igare bvunde. Chishona chinongoreva chete kuti zvonika munhu mukuru ka kwauri ka hapana chinochinja nyange zvikadii anongoramba ari mukuru chete. Haambochinjiswe nekuti iwewe wazodiwa dii. Nyange ukaita mari ka munhu mukuru kwauri anongoramba ari mukuru chete. So ndo nyaya yandiri kuda kuti timbotaura panyaya yekuti yeukuru apa. Ende kuti chii chinomboitika especially nemaartist edu kuti nhasi angashanda nauyu ende kazhinji kana akubva pamunhu waanga achishanda naye panoita sekurwisana kana kuti panobuda mashoko mamwe anenge asina kunaka. Right, mufaro wangu kugamuchirai pazuva ranhasi ndofunga ndamboya nenyaya iyi makuseni ndikati tichazodzoka nayo zvakanaka taane information. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you'll be notified. Zvakare musakangana kuisa ma comments enyu nema likes. Kune vose vakasubscribe ndinoda kutendai vazukuru, thank you very much nezvamakaita uye nekuramba muchingotitevera pamavideos ese atino uploada. Handiti zvakanaka izvozvo tichitandara sekuru nevazukuru vavo zvedu. Handiti right, inzwaika panyaya iri panapa. Nyaya iri panapa ndeyekudaiwo Secalas abva azonyorawo statement regai nditi Secalas nekampani yake inonzi yala nation vazobva vanyorawo tsamba yekuratidza kuti they've released Van Choga from their company. Van Choga kureva kuti akuzviitirawo zvake ega akazvimirira. But is it a good decision yaitwa naVan Choga yekuti ange ari anosiya Yala Nations? Because semaonero angu Van Choga anga asati anyanyokura. Even now ndanga ndichitarisa kuti azotanga kuzikanwa akanyanyozikanwa kuburikidza naSecalas, akanyanyozikanwa kuburikidza neYala Nation. So is it a good decision yaitwa naVan Choga? Inini sasekuru nobva ndati it can be a good decision kana kuti inogona kusava decision yakanaka, nekuti ndinobva ndadzokera kunoronda tanotarisa kuti pane vamwewo vanhu vaishanda nezvipoka zvavaishanda nazvo vakazodecida kuzvisiya. Vamwewo vakabudirira vakabva vatonoita zviri nani. Ndinobva ndada kutarisa mukomana anonzi iye Alec Macheso aishanda namadzibaba Nicholas Zakaria, vakashanda vese zvakanaka. Alec Macheso kuzosvikawo achizobuda muchikwata Kiyama Boys akunotangawo chakewo orchestra mberi kwazvo. Zvinova zvinhu zvakanaka chaizvo because Alec Macheso akabva anobudirira kwaakaenda. Nanhasi Macheso is like a king of is the current king of Sungura music. Zvakanaka izvozvo. Asi tinotarisawo futi kwa mabviro aakaita kuti akabva sei. Handiti semaplies papa naVan Choga anogonawo kubudirira zvikafamba zvakanaka. Asi kana wabva kune vamwe vakuru vakabva vataura vati zoni hanzi natsa kwawabva nekuti kwaunoenda usiku, nekuti kwauri kuenda hakunatsoziva. Saizvozvi anonzi Van Choga ari kunzi afurirwa neanonzi Boss Kawara. Chinova chinhu chinorwadza nekuti of course Secalas necompany varatidza kuti hapana mahard feelings, but within them vanenge vachitobatikana. Hapana chinhu chinorwadza sekuti munhu mune mamutora kubva kuguruva momugadzawo pari nani, moadvocata for him kuti ange ari anoita munhu ari nani, kana kuti talent yake inge rinobudikira kunze. Kozongouya someone from nowhere akufurira munhu akutoratidza kuti vanhu vavanga vachishanda navo havana basa. Ini ndirini saVan Choga ndinobva ndafungawo kuti zvoni ko inini zvada kufurirwa nauyu where were you patime yese iyi yandakanga ndichisimudzwa nevanhu ava? Unofanira kubvunzawo mubvunzo kwete ungoita semunhu akapusa anongoteerera mhepo kwainenge ichienda.
because kunyange nabhoskaura wachonaka zvinononetsa futi mberi ikoko ukapedzisira wakuteerera vamwe. Talent haifambe zvakanaka vazukuru basa rifambe zvakanaka kana ukava munhu wekuti unenge uchingoteerera makuhwa. Basa rinofamba zvakanaka ukava munhu anogonawo kuzvimirira, anogona kuitawo madecisions ake, kwete ungoudzirwa nevamwe vanhu vanenge vasina nebasa rese muupenyu hwako kuti ita zvakati ita zvakati. Vaivepi? Ask yourself kuti where were these people patime yandaivada? Yala Nations payaikuitira payakakurekodhera mukangani, payakakurekodhera pasi usina kana mari kana senti, iwe zvawakatombotaura wega. Nhasi wozoona kuti akakuitira bhiti risiriro, isusu mabhiti wawo uri kuti asiriro ndo atakatoita kuti tisubscribe kunyange kune inonzi YouTube channel yaVanchoka. Guys, we mustn't do like that. We must always respect our elders, especially when it comes to industry mugame. So ndangoti ndingotsura uVanchoka natsa kwawabva because kwaunoenda usiku. Vakawanda vatakatozoona vakatozodzokera kwaunga vabva before. The likes of tikada kuti asanonzani ndiye shigashigere nezvikomana zvimwe zvaitamba kwamacheso, takazonzwa futi vakudzoka asi vanga vamboda kutanga zvavo. So natsa kwaunenge wabva kuitira kuti mangwana unozouya utaura nevakuru kuti mukuru ndadzoka. Anditi ndo nyaya ndangondingouya nayo vazukuru tingotsurana nevakomana ava mani. Vakomana ava vasatamba vachidaro ngavatambe vese zvakanaka, kana wakubva unongobva mune zvakanaka. Ndo nyaya yatinayo iyi vazukuru vasekuru sainti.